muri yeZimbabwe pane nyaya ndaoneka kubatira panapa muzora nhasi iritaura kunzi aiwa yava the opposition labour party munyika yeuk aiwa ndo yava in the government, but previously vakanga vataura nhau yekuti aiwa the Zimbabwe Electoral Commission inoda kuinvestigatiwa. Zvatava kuona kuti since yava mugovernment opposition yenyika yeZimbabwe yakufara chiti yava in enrolled kuZimbabwe Electoral Commission ZEC. Sara na mashoko amuda nyora muzara nhasi ndibva subscribe like turn on the bell icon. Tipinda pahendo yeCCC vanonyora vachiti on 7 March 2024, Lord Collins from the opposition Labour Party stated that the Zimbabwe Electoral Commission ZEC must be investigated for the irregularities of the previous year's elections. At that time, the Labour Party was in opposition. However, the political landscape has since changed dramatically. The Labour Party is now in government, and Lord Collins now serves as the Parliamentary Under Secretary of State in Foreign, Commonwealth and Development Office. It is hoped that he will now take the lead in investigating the ZEC. Ndo mashoko anobuda panapa tiona kuti aiwa vanhu opposition vane hope vachiti Lord Collins since angagara initiative muna March yekuti vachiti aiwa the Zimbabwe Electoral Commission inofanira kuinvestigatiwa nokuda kwema-fraud elections emugore rapfuura. Now yava mugovernment yava kutonga, yakazvitaura ichiri kuopposition yava kutonga, sazvinonzi aiwa they are going to take a lead aiwa muCommonwealth and Development Office kuti vainvestigate nhau dzema-fraud elections. Tiudze mafundo enyu uri kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu, musangano subscribe kulike, uchete on the bell icon.